stop akasiyiwa nemotikari. So pataimisa mota ndowanzodawo pamaexample yevanhu vaimisa mota asina, because zvinondinakidza kuti taimbomisa mota dzatingazivi. Harare zvishane harare ungojambiramo, dzimwe dzaibheuka vanhu vodofa, dzimwe wangazamboziti yakagadzirwa kusora nezuro here, yakambochekwa mabreaks here, waingoiona ichimira, dzimwe dzaitostrugla kumira yonomira uko, but taingonopinda tongonopinda chete. Mota yaramba kumira iyi yatadza kubreka apa yainomirira uko iyo ndinodokwira iyi taingokwira mwari vongochengetedzawo. Dzimwe dzaizoti dzaderodzobuda munhu dzonorova muti vanhu vofa vese. Vanhu vanga vachiti apa takaiona mamiro yanga tataiona mota iyi steering yayo haishandi ichiramba kuende so umwe munhu abuda murutsvaka, yes akasviba zvake magaro ka, munoti haachati kusviba magaro ka, but munhu abuda murutsva sometimes akuziva ati oh handichapfeki white. Muona munhu ari kuenda kurutsva akapfeka trouser reblack momuseka, iwe unoziva because paimbove netrouser rewhite. Akadzidza kuti murutsvaka ukateya mariva murutsva unosviba magaro, ndopakabva tsumbo iyoyo. So umwe munhu ari kuona akutyasviba magaro uyu musamubhiga, akadzidza kuti magaro anosviba akambopfeka white achinda ikoko. Dzimwe nguva mugona museka akachifamba akashama muna kumarugurutsva, confess ari kufamba akashama uyu kurutsva indava, akambopfeka trouser rewhite rikava rasviba kuti ndo, ateya mariva haachati kusviba magaro. Dzimwe ipwa dzamuri kutsvaka, togara ichipa chireve ichi pamalive angu, dzimwe ipwa dzamuri kutsvaka kumhunga kwako dzakadliwa nesu. Ozonza chiti moti takabva nako kumhunga kuna ipwa, no, takabva nako takadzidya ipwa dzaivako tikadzidya, saka takuziva kuti kumhunga kuna ipwa. But vamwe vanhu vanokuudza kuti kumhunga kuna ipwa ka vanenge vangotarisa vari kurodhi, havana kupinda. Sometimes mumunda wemhunga ka kune ipwa dzaikura dzotsikwa yokura yakadai horizontally. Saka vanhu vanenge vachingo kuti mumunda mune ipwa taiona nemapfunde, kuona mapfunde soti inenge ipwa iyo wonotema ipwa. But dzimwe ipwa dzaidona asi dzisina kudambuka dzokura dzakadona zvidai so. Saka mapfunde kana usingaoni pamusoro pemhunga ufamba uchiudzana takabva nako kumhunga kuna ipwa, ungoona mwana achipinda mumhunga so achinogara kugadzika chituro so vachimenya ipwa vakagara pachituro so vachimenya ipwa kumenya ipwa. Ona pane makande ipwa ibro tafunga kuti kumhunga kuna ipwa hune ipwa idzi. So life is like that. Let's evolve and let's learn from our past mistakes, and let's also know our zvikuru sei palevel rekuevolva kwako, ziva kuti uri palevel ripi. Izvo zvinokubetsera pakutsvaga darikwa nezvimwe but uchiziva zviri kuuya behind, because kumaruzevha kwedu taichiziva kuti kune mabhazi aibva kumberembo udai oenda kumusume uko, saka taigona kudarikwa nechimwe chibhazi chakazara, bhazi rekwayelo rakazara, but tetakatemba kuti kuchauya mweya muchena, kuna mweya muchena richauya, adonwa ritokwira next one. But next one racho rikauya rakazara, taizoti kuna zijena bus service rinouya. Akazenga azoya ri2 akazara, takuzoti oh yange iri independence, kune vanhu vakaenda kumusha uko vari kudzoka. Next thing chinouya kana iri rori, zvishavane tokwira murori inoenda zvishavane. Dzimwe nguva tiri murori taiovhatekwa nebhazi tozonokwira mamwe tamuzvishavane. Nzwisisai nyaya, dzidzai mumamistakes amunenge muchirarama kuti oh ndaita mistake here, right. I don't want to repeat this mistake. Wodzidza kuti all right. Because sometimes ugona kunzwa munhu ane vana 4 handiti achiti hadi mukadzi ane vana. Kuvasina vana vanokudero nevana 4. Hazvitsvake izvozvo. Hatarisi kuti kwara zvaapulaika izvo. Haine munhu ane vana ndiri. Iwo nevanga ndine 4. Saka ndine vangu 4 handitombodi munhu ane. Oh, saka ivo vasina vana vanokuda une 4. Oh yeah, kana vasingadini ngavaende zvavo. Yeah. Check up both sides. Ndopedzisa ndichiti with this very, very, very clever and wisest statement. An intelligent person anotarisa kuwrite kana tiri kuZimbabwe, anotarisa kuwrite kana achicrossa, anotarisa kuwrite gwekutanga otarisa gwechi2
ozotarisa achicrossa kuti hakuna mota iri kuuya here. But a wise person anotarisa both sides. Anotarisa kuright, otarisa kuleft, otarisa kuright. Iri one way. Fidzo nopenge vachitarisirwa. Listen, even iri one way, tarisa both sides. Nekuti kune mapenzi atakabona akambotora mota akafamba nadzo mu one way. Kune vatinoziva vakafa vakawanda vakatsikwa nemota vari right. Zvinhu zvandinotaura zvamuzvinzwisi wisdom. Zvoda munhu ari ipa intelligent. Ndatini a clever person anotarisa ku right side. Kumota Zimbabwe mota dzafambira ku right. But a wise person anotarisa both sides, even iri one way. Nekuti musi uchabiwa mota nemwe mbavha ichitiza maporisa ikauya nemu one way ichidrive the opposite direction, unorohwa nemota usina kutarisawo. Tarisa both ends, even iri one way. Vanhu ngavakuseka kuti kapusa ari kutarisa uyu ku right iyo iri one way. No, it's all ko imwe yaenda ikatanga kuuya nereverse ichikunguruka ichidzoka iwe wakatarisa ikakurova. There are so many things that can happen. There's so many. Inonzi wisdom. Wisdom yasiyana nekuva clever. Munhu ane wisdom akasiyana nemunhu ari clever, because ukatarisa one side mu one way uchiti ndikutarisa ku right because uchazokangamwa uri ku America. Wotarisa one side izvo wari ku America. Ausarambonzwa munhu anorohwa nemota ndechingwa ndiri ku Zimbabwe. Zvichabetserei warohwa? Ndakaenda kuteki ndikapasa ndarohwa nemota 3 or 4 times, because kuteki dzinoita senge ku America. Kuteki it's look dzinobva ku right left. So you have to look left first. Zedzimba dzakadai sidai. Indakatarisa ndiona kwakuna kana mota dziri. The reason why kusina mota dziri kuya is because dzakamiswa ne traffic light dziri kubva uko. Pepuka musoro pangu. The reason why uchiona uko kusina mota dziri kuya is because dzaenda dziri kubva uko. So a wise person anotarisa both sides. So ndiri kuzama kuti kudii pa relationship yauri uchitsvaka partner, look both sides. Tanga watarisa kwauriwo une vana 4. Wotarisa iko kuside uko kwauri kuda musikana kuti ari kuyewo nebaggage kuti ane vana 4 here, ane vana 3 here. Tarisa both sides. Vamwe venyu right now mune zvone zvekundikudisa hamungamboendi kuholiday. Asi panofarira maholiday une vana 4 warogwa nomurume ane vana 6 mune 10 kuti mukwire ndege apa mufi makazvafoda nepay yamunayo iyi. Ndiyo ndada ane vana 6 iwe ne vana 4 ende vese vari